Mwakadii zvenyu muri Zimbabwe? Zita rangu ndinoitwa Frank Yese. Nhasi tashanya muno mumusha weEpworth pamba paMr Makwena vane dambudziko ravari kusangana naro semhuri. Saka tati tivashanyire vatitsanangurire kuti semhuri chii chiri kumboitika mumusha mavo, uyezve vatsanangure rubatsiro kuti rubatsiro rwavari kutsvaga rubatsiro rwakamira sei. Saka ngatipinde mukati tinzwe kuti varinge vachitaura dambudziko ravo kuti rakamira sei. Madi zvenyu mukoma, ndokumbirawo muzivise ruzhinji rweZimbabwe kunzi kuti mimi munoitwa ani? Makasimbere mukoma mwakadenyi muri weZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Sly Makwena, chigara kuEpworth. Okay. Ndokumbirawo mutsanangure dambudziko ramuri kusangana naro semhuri yekwamakwena kuti chii chiri kumbonyatsoitika mumusha. Dambudziko rakusangana naro mumusha medu semhuri yekwamakwena idambudziko rekukangasika kwepfungwa kuvanhu vanenge vakasvara vasangana dambudziko iroro, asi rinozongosangana navo dambudziko rinokakura vato varume vakuru vanasikana dambudziko futi zviri kutasana naro kwavari. Dambudziko iri rakatangira papi, rakatanga sei? Dambudziko iri kunzwa kwatinoita dambudziko rakatanga kumadzibaba edu. Lakini baba vangu inini muona akasangana dambudziko iroro inatoraramawo nemishonga injections yekubaiwa achienda kubasa kwake. Zvakambatozi nguva yatombogara kuparira nyatwana kuparira hospital psych department achimboti twariko kusvika tisiya kwakatiita kushaya kwavo. Dambudzikozve tichinzwopa istiri dambudziko rakasangana futi nemumwe munin'ina wavo asi akazoshayikawo zvanhasi, asi kana kuti akafira kupi akatsakatikira kupi, asi anogona dambudziko iroro rekutarika njere. Totiwo mukoma wangu inini akatanga kurwarawo 99 shure kunge baba washaya iye apedza chikoro chake. Zvinhu zvakuti akakomba kuseni akutorwara nepfungwa kusvika muzuva ranhasi. Itonde munin'ina wangu akatanga kurwarawo 2015 kusvikawo pazuva ranhasi. Tine twin sister yangu yakambosangana futi nedambudziko ripi iroro tiri mapatya, akambosangana nedambudziko iroro. Kotiwo mwana wababa mukuru kune mukomana akambosangana nedambudziko iroro. Kune vamwe baba mukuru nemwana musikana akamboda kutasana nedambudziko iroro. Tozotiwo umwe ajambwa munyamawo pakufamba, pakuita zvinhu pamhuri, pakushava, kutsvaka chekurarama nacho. Zvinhu zviri kutiomera semhuri dambudziko rakatasana naro. Matsanangura mukati dambudziko iri rakatanga kumadzibaba, kumhuri yemadzibaba handiti. Ivo vane matanhwira avakambotora kuda kugadzirisa dambudziko iri? Tichangokurawo tichiri vana vadikiwo taingoziva kuti pamba paimboyang'anga vachiita kubikira doro mudzimu, vane mombe dzaitumidzwawo mazita emusha, vachiitawo chivanhu chavaita tichiri vana vadiki. Nekuriwo makuva kusvika pari nhasiwo vanotiwo chivanhu vakakanganisa vabereki vasara vacho kuti vachakwanisa zvechivanhu havakwanise kuti titende navo kana maprofetsi vanongoti isusu takatadza chivanhu kare, saka tinenge chatokwanisa tiiti. Muchitsanangura dambudziko renyu, matsanangura mukati idambudziko riri kupinda even mudzimba dzanana bamunini ana bamukuru, ivo sana baba vese vemhuri vese vemuri kutsanangura muchiti vakatoti hatichakwanisa kuita zvechivanhu here kana zvechipostori, vese vana madzibaba evavo. Saka iko zvino izvi panguva ino vari kurwara vangani? Vari zvino vari kurwara vairi vandinawo panapa. Kune vamwe vane vabereki vakurarama, vabereki vavo vanogadzisa voita zvakanaka. Sinini semwanawo ndombozama kumhanya, ndambozama kumhanya kati nenyika chipamwe dambudziko rangu ringapere, asi ndakundikana kuti ringapere sei. Zvinhu zvingogara chimwe nechikomoyo nekuchema nekutsutsumwa kuti dai dambudziko rapera. Sevana vamai vangu vakangozvarwa zvakanaka, tikakura zvakanaka, tichienda tese kuchikoro zvakanaka. Nhasi uno kana kuti vandiriritirewo havachakwanisa, kati vazviriritirewo havachakwanisa nekuda kwedambudziko rakatasana naro. Vanin'ina venyu handiti? Vane mukoma nemunin'ina. Mukoma nemunin'ina. Okay. Tombotanga namukoma.
zvakatanga sei? Vakatanga vari vadiki kana kuti vanga vatokura vatone zvimwe zvinhu zvavanga vaachievha muupenyu? Koma vakatanga ivo vatokura vatopedza O level yavo vatoita kosi yavo yavanga vaita yebuding. Vauda kuita imwe kosi business management. Takatotandara sevakomana mumba yedu yevakomana takatorara late musi wacho kuma 12 tichitaura nyaya tichitofara. Vakazongomuka mukoma kuseni vakapfumbata maoko avo vachikiriridza zvakanyanya kuitira kuvadzora. Panguva yacho vakatanga kutorwisa kutokatanura hembe hama yangu achiri vapenyu kumhanya kuenda nesango. Takazotobatsirwa navakomana vanga vari mukati mesango iroro vaita zvokanya zvidhina. Ndovakazotibatsira tokanosvika namutemo. Saka vakomana ndokazotopindira mutemo yavo vakasa kuvaburitsa. Hama ino vambozama kumhanya-mhanyawo nezvimwe zviprofita zvambota zvaita zvakanaka. Zvaita zvakanaka. Na 2000 ndopazvadzoka zvine simba kusvika pazuva ranhasi. Hama vakatombona navo kuchipinge vakatotiza kuchipinge kwacho ikoko. Panguva yacho iyoyo takatomboshishikana vakati 2 weeks dzese asi tasvika kunokumba asi vanga vari munzira vachiuya. Takazongona munhu asvika kunokumba saka asina mari yebhasi kana chi. Naingorwoona vanhu vemotikari adzikiswa pano afamba netsoka kuwana imwe motikari yamutakura kusvika asvika kunokumba. Papapo kusvika panozva nhasi havana zomboita zvakanaka. Ndokwatorwa tichienda kwarara hospital ndokwavanotorera mishonga yavo ndokwavanobayiwa. Ko munin'ina zvakatanga sei? Akanga apa chidanho chipi cheupenyu? Munin'ina anga atori nemhuri yake ndinoona akavairi kunga dangwe rake rikuita iro form 3 aifiridzi ndokwakugara mhuri yake. Komana mudiki ari kumagrade 6 munhu wekuti aitoshandirawo munhu aitozvitirozve zvake achirova chamasapaka asi akasiyana nemudzimai munhu akatanga kunyanyofungisisa asi kuti akataiti munhu akufungisisa asi takazviona kuti nokufamba kwenguva munhu usingakwanisa kukomeketa nevamwe anogara akangonyarara. Munhu wekuti kana kugeza achakwanisa kugeza kupfeka achakwanisa kuti apfeke zvakanaka seumwe upenyu hwairarama. Pamwe pacho kutonhonga mapepa achisa muhomwe. Pamwe pacho akada kungodedzera. Takatora chidanho chekuenda naye kuHware hospital zvakare tikasvika kupa mishonga iyoyo FT injection nemarespirators nemapiritsi kusvika pazuva ranhasi. Matsanangura mukati mavakamboedza kufamba namukoma ndizvo zvandizvo vakasvika kwese kunana Chipinge uko. Tsanangudzo dzamaiwana mukufamba imomo dzanga dzakamira sei? Tsanangudzo dzinongotsanangurwa zvinotaurwa izvo shinzi pane kutadza kwakatoasekuru vedu isusu zasi kwedu vanga iri n'anga ainzi vairapa. Saka kurapa kwaita uku vaishandisa gona ravo rere pavakafa rime rakazobatwa nevana vavo vakazvikanganisawo mhiko dzegona reri. Gona renzi raifanira kudzokera neuripwa hwemombe mushoko ranga rakatorwa asi vanhu vakwanisa kuzotiridzokera ikoko. Pavana vavo ivavo vanenge vakazobata-batawo kushereketwa vachikwanisa kutaa kuzvidifendawo vaida kutawo mabhizinesi avo kati vaida kutsvaga kuraramawo zvakanaka. Ndio kunzwa kwatinoita kufamba kwatinoita. Saka pamunofamba muchipiwa tsanangudzo sedzamanga muchitsanangura idzi vanhu ivavo havana here rubatsiro rwavari kukwanisa kukupai kana kuti pamwe vane zvinhu zvavari kuda kuti vakwanise kunge vachikubatsirai? Ndingangoti baba takafirwa nevabereki hakuna mumwe wekama akazombotipa rubatsiro kungave rechikafu kungave kuenda kuchikoro kuti vanhu totangoriritira pachedu tichingoti mari icho iyayo tichibatsiridzana kusvika mumwe apedza chikoro tobatsira mumwe kusvika pazuva ranhasi. Hatina mumwe munhu akambotibatsira nekuti kanochema kwavari ivo vanongotaura kuti madrugs mbanje. Chivanhu chitakatadza kudhara hatikwanise tiende kun'anga. Ukachema maproblem atotsarasana navo venzi urombo iyi ndimunozvikonzeresa then
to life atomborarama. Asi vakasangana matambudziko tongonzwa kuti vagadzisa dambudziko racho raita zvakanaka. Mumba manga makazvarwa muri vangani? Simba medu takazvarwa tiri 6. Vakomana vari vangani? Vari vatatu. Vasikana vari vatatu. Vasikana vari vaviri, vakomana 4. Vakomana 4. Okay. Matsanangura mukati even mudzimba zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Vangani vari kuti inini imba yangu inaomera zvakanaka kana kuti ane dzimba dzakatoparara? Pari zvinozvi takawanda, takati wandei vari kuchema nyaya dzedzimba, dzimba dzifamba zvakanaka, uyezve vane dzimba dzakaparara vakati wandei. Tikatarisa kuvakomana, vakomana vazhinji haisi first marriage. Takatarisa kuti inenge yatosi marriage yekutanga kana yechipiri kana yechitatu kana yechina. Mune marriage yanenge atari ndo marriage yangu ndo marriage andinayo panguva ino. Haisi marriage yekutanga nevanhu vese. Tinoda kuvanasikanawo zvimwe chete. Akuti ndinoda dambudziko kuti rimwe anotadzika mukagotwe kumba medu. Kari kumebhurini but kari kutoratidza kuti kari kutotanga kuvhiringidzawo zvakare pfungwa. Mataura mukati pane vakomana 4. Ko mumwe mukomana aripi? Mumwe mukomana ari kuSouth Africa. Angoenda kuSouth Africa antone makore. Kutadzika kunokumba anotosvikoudzoka panopamba nokuti pane imwe mhepo yakambomuvhiringo wachigara panopamba. Pakuti muri medu ndindega ndisati ndanyanyovhiringwa nemhepo iyoyo papfungwa, asi pamamarriages apa yandivhiringa kakawanda. Saka uyu mukomana ari kuSouth Africa ane rubatsiro here rwaari kukupai kuti mubatsiridze vamwe vari kurwara? Mukomana ari kuSouth Africa anogona kutiwo kana kamwe chete pagore, kana atozvifungawo ndopanotumirawo kana $20 kana $30. Kana aine mari yakawanda panotumirawo kana $100. Asi kazhinji kacho like izvozvo anenge atochima zvinhu zvakamuomera, asi hapana kuwana choiri iko. Saka imimi since muri mune vamwe vakomana vamuinawo ava, pane here kwamambofambawo mukawana ndingati tarisiro yekuti munhu uyu anokwanisa kundibatsira? Ndafamba, ndanzwa ndokufamba, unosvika uchitoita pamwe zvinogona kufamba, zvinogona kuita zvakanaka, hama dzangu dzinoita zvakanaka. Kazhinji kacho ndizvo zvokuti unongotedzera zvaunenge watsanangurwa, asi chikunyatsofamba chichibuda chacho hapana. Panguva yacho unotorasikirwa kana nepfuma chaiyo, hapana chinofamba. Gore rapera iro ndandine chechi yatachienda yeZion, vakatomboita svondo rese vari pano, vakatombochera pamwana regomba iri pakacherwa, pachivanze pakacherwa apo, toti kugedhi, pagedhi chaipo patopinda napo pakacherwa, achichera vachibudisa mishonga yaiti mishonga yakacherwa pano, toti munda umu pane pamwe pakacherwa, toti imba iyi futi yakacherwa futi mukati mayo, vachitori kubudisa zvinhu zvakacherwa panapa ndozvokukanganisa. Saka rubatsiro rwamuri kutsvaga panguva inoyi rubatsiro rwakamira sei? Rubatsiro rwandiri kutsvaga muri Zimbabwe rubatsiro rwokuti dai ndakwanisa kuwana munhu anokwanisa kuti mhepo iri pamukoma wangu nemin'ina wangu ingabve sei, vasunungurwa vakwanisa kuzvitirawo, vakwanisa kuzvitarisawo, vakwanisa kuchengetawo mhuri dzavo dzavakabereka pazvakanaka. Muri kutsvaga rubatsiro rwakamira sei? Kune vamwe vanoti isusu kana kuti hatite zveun'anga kana kuti isusu hatite zvechipostori. Rubatsiro rwakamira sei panguva ino? Panguva ino inini ndingoti chero rubatsiro randawana wedha mupostori kana kuti ingave n'anga, asi ari munhu anokwanisa kuti vana vamai vangu vabatsirike, vasunungurwe, ino upenyu hwangu utambanukewo, ndikwanise kurarama upenyu hwakanaka, ndikwanise kuriritirawo mhuri yandakaberekawo. Saka pane ari kuSouth nevamwe vanasisi varipo vanenge vari nani, vari neruoko here rwavari kuisawo pakuti mhuri ibatsirike? Anasisi vangu vanotarisiwa kubva kwandiri mundazi yavo, vanotarisira kuti inini nditovabatsirirawo pamaproblems matambudziko anotarisana nawo, kuti vamwe sisi vakuru havashandi, munhu atori paabarikawo, saka kurarama kwake kunotonetsawo. Musikana ari kumebhorino, musikana aimboitawo upenyu hwake achitonohodha mumabhero achitengesa aita sei,
asi pari zvino zvapana chaari kuita akatongogarawo munhu wekutoti mukatomuona motonzwa futi tsitsi necondition yaatori zviro zvinhu zvekutondibatawo ndi munhu aiti kundibatsirawo kuti ndingadawo kana $100 ndingadawo kana $50 aiti mundibatsira kutenga na chikafu kuti batsirika asi pari zvino zvachakwanisa kuti andibatsire zviro zvimwe zvekundishungudza zvekuita kuti ndicheme kuti dai ndavanawo munhu anokwanisa kundibatsira ndasunungukawo mukati medambudziko randakatarisana naro. Okay. Saka vanenge vachida kukubatsirai vanokubatsai papi? Munowanika kupi uye namba dzenyu dzefoni? Vanondibatsira ndinowanika kuno kuEpworth corner store panamba 5110. Namba dzangu dzefoni 0772 48 20 21. Okay. Ati 0775 52 54 26. Do namba dzangu dzenhare dzanokwanisa kundibatike. Okay, dzinenge dzichibudisa zita rekutani? Dzekutanga dzinobudisa kuti Sly Makwena. Dzechipiri dzinobudisa kuti Chipo Tembo. Okay. Ko vanenge vati izvonizvo kana vanoda kusvika kumba ndinokumbirawo mudzokeredze futi address. Address yangu vanenge vachida kusvika panogara panamba 5110 Overspill Epworth. Vanodzikira panonzi pacorner store pacorner store. Kana svika pacorner store vakabvunza da kuenda paMakwena kana panangoni anorwara nepfungwa vanodirectwa ifimba vakabvunza any vendor road ikoko vanotengesa vaya vakabvunza kana mashop vanowana rubatsiro kuti vakwanisa kusvika pandinogara. Ndizvozvo mukoma, ndinotenda nenguva yenyu ndichivimba kuti muchawana rubatsiro rwamuri kutsvaka. Totenda mhuri yeZimbabwe dai makwanisa kundibatsirawo ndasunungukawo pakurarama ndiri munhu akaremara neupenyu. Ngava ndufu chaidzo mukati memhuri dzinongoitika zvisina tsarukano, tsaona dzinongoitika zvisina tsarukano, tikutarisana nezvinhu zvakawanda zvinorwadza pasi pemoyo. Izvozvo maita basa. Totenda. Madi yenyu mukoma, ndikumbirawo kuziva kuti imimi munoitwa ani zita renyu? Ndonzi Terence. Terence ani? Makwena. Okay. Ndinokumbirawo kuziva kuti dambudziko ramuri kusangana naro rakamira sei? Chii chiri kuitika? Kushayawo chekudya nekurwara. Okay. Kurwara uku muri kurwara nei? Chii chiri kuitika? Tinenge ndichishaya hope ndichishaya simba. Okay. Dambudziko iri rakatanga sei? Makangozvarwa makadaro kana kuti dambudziko rakazouya makuru? Rakazoenda kure. Saka pane rubatsiro here rwamakambotsvaga kuti mubatsirikane? Ndaimboenda kuchipatara. Ndokwandairapwa kwaRi hospital. Okay. Saka kuchipatara vaiti zviri kukonzerwa nei? Vaiti inonzi schizophrenia. Inonzi? Psychiatric. Okay. Saka dambudziko iri sekutsanangura kwamuri kuita muri kuti rakatanga matokura. Ko mukati muchitendero kana kuti mune zvechivanhu pane rubatsiro here rwamakambotsvaga? Ndamboenda kumasoro. Kumwe ngatakamboendawo neukama unoitwa zvematare. Saka mukufamba umo mune tsanangudzo here dzamaimbopiwa kuti chii chiri kukonzeresa dambudziko? Handina ngatopa ndimukoma wangu. Alright. Saka apa mune rubatsiro here rwamuri kutsvaga rwamunoti urwu ndo rubatsiro rwandiri kuda kuti ndiita sei ndibatsirikane mukurarama kwangu? Ndiri kudawo kuti ndirambe ndichiwana mishonga yekuti ndirapwe dambudziko remental disturbance.
maita basa mukoma. Saka apa muti pakabude apa pakacherwa apa pakachera apa vakabudisa chimudzana chiripo changa chine mveremvere dzaita nzimbere dzebere. Saka kubva pane zvavakabvisa izvozvo pane shanduko here yamakaona yakachinja pane situation yamakamagara nayo kudhaya? Hapana chakambochinja nokuti chaitirwa zvinhu zvese zvinhu ndezvekuti vakomana vaite zvakanaka vakwanisa kuzviitira asi ipapo kusvika pari nhasi vakomana hapana change. Chirungovabasa chiringotsvaga mapiritsi avo kuti vakura chingomapa mwedzi nepamwedzi. Then pagedhi apo ndipo pakacherwa. Pagedhi panooneka? Pagedhi pachiri kuoneka nditi. Saka panapa pagedhi panapa pakacherwa. Pane dombo ranga rakaiswa. Pasi pedombo irero ndipo pane mishonga yanga yakasungirwa yanga iri muzvimaplastic. Yanga iri muchigaba. Imwe yanga yakata miti yakangosvika papo. Yakapiswa futi papo. Muchitarisa mishonga iyo yairatidza kutengeswa kare here kana kuti? Hongu yairatidza yakaiswa kare nokuda kwekuti ndo panhu patongopinda napo pasina kumbocherwa pasina kumboita sei panhu panga pakatongooma. Panhu pane makore patatongopinda ndipo patongoshandisa semazuva ese. Zvakaitika pakabuda mishonga. Pakabuda mishonga iyoyo after 3 days pana sisi wangu akazoiona nemabankuru achitaurawo zvikuitika purazi rakasiwana babake kumandaru aiti kuseri kwemba kune tennis ball inowa kuseri kwemba pane mutsindi waanonzwa pamba ipapo uyezve pane zvinhu munhu anenge agara ipapo anorwara zvekuda kufa asi akangopa papurazi ipapo kubaita zvakaita zvakanaka. Saka kurwara kwachona ndingati tennis ball iri rakatanga kurova pamadziro kubva pakabviswa mishonga kana kuti zvinhu zvanga zvagara zvichiitika? Zvinhu zvagara iri dambudziko ragara rikutotarisana naro vari kumandarweni iko. Semunhu angangofa akachiwa musi wacho achiyoza nemwe stand kuri kwekwepo. Saka munhu aifambiwa nyaya yemastand awo saka pakati kandifa akachiwa awo azichemo dambudziko rake. Kuzo kune vamwe vana vabankuru futi hanzvadzi dzangu dzakauya futi dzichemo matambudziko akusangana nawo mukati medzimba dzavo asikumira zvakanakawo. Urwere mumwe wacho anotanga asima anongona kuti akangorutsa furo chena zvisinganzi kuti zvikumba kupi zvekufamba zvikwenda nekupi. Mhuri yeZimbabwe ndofunga dambudziko riri kusangana nemhuri yekwamakwena marinzwa. Nhamba dzavo ndidzodzi dzatiri kuisa pazasi pescreen. Kune vanokwanisa kuvabatsira vabatei panhamba neadhiresi yavatsanangura kuti dambudziko ravo ringe riri rinopfuura, vange vachiwanawo rubatsiro vari kurwara vawanikwe vachipora. Uyezve dambudziko ravatsanangura rekuti dzimba hadzisi kufamba zvakanaka ringe richipera, vabatei panhamba dziri pazasi pescreen kana kusvika pamusha wavo kuoverspill.